dendera. Tasvika ikoko sekuru dendera vari kutaura kuti dare iri riri kuda baba wemusha imomo, baba wemunhu ngauye pano nokuti ndo ari kuziva nyaya dziri panapa. Asi tiri kuita dambudziko rekuti baba wacho vari kuti hanzi ina handidi kuenda kuna chiremba asi vari pano. Saka tambouya tichitaura navo kuti baba hana chiremba huyai pano makusarirei kudai. Saka ivo kuti hanzi ini ndine marights angu inini handimanikidzwi kuenda nekuti ndopinda chechi yeSabata. Saka ndo vari papa. Murura kuti kuchiSabata hakuna waro here. Zvekubvunza ndati hongu kana kuti kwete. Murura kuti kuchiSabata chechi yeSabata hakuna waro here. Hamuzivi. Saka muchechi yeSabata hauna pambi. Chechi yeSabata hakuna anoba. Kubvunza ika. Yaipadhuza. Musatitambisire nguva nenhau yechechi. Murundwa, musatitambisire nguva nenhau yechechi. Iri muri muroyi mukuru. Musatitambisire nguva nenhau yechechi. Motora cover yechechi. Wari kuvanouya munomu. Wandisa nechechi. Wari waroyi wakuru muno. Waine zvitsinga. Ziri mbavha. Ziri mhombwe and so forth. Saka imimi chechi yeSabata, chechi even Bible wrote itai zvakasari kuna Kali, ipai zvakasari kuna Kasari. Itai zvevaRoma kana muri muRoma. Handizvo zvinotaura Bible. Saka imi mazoita mutsvene kupfuura vanhu vese chii. Aiwa, handidi kuti tiite nharo nenhau yekuti chechi. Ndati inini handisi kuda kuita nharo nemi. Mashoko atakutaurira aya kuti muri yese ife pamusana penyu nekuti munotaura kuti ndiri kuchechi haindibvumiri. Inini kukura kwandakaita kwese takaiboona wamwe vachizviita kana kudzinza kwedu vachizviitawo zvokutoti ndine history ramunoti dzinza nderipi kwedu musha kwedu dzinza ramunotaura hama dzangu dzese dzinza renyu redu tinokwa Nyandoro vanonyamasvisa zvokutoti iwe makazvarwa naMutota Chiwanu handiti Mutota ainamata SDA aenda nekuti muri kuti dzinza kakana munoda kuti dzinza inini zvandakaita ndakangokurawo nenzira yandakakura nayo zvandakakura ndakaita zvakasiyana ndaimboteera ana baba vangu vachiri kuita izvozvo ndaimbowawo ndichiita asi ndakura ndakuchizvimirira ndakaona kuti zvanditambe nazvo vanangoregera kusvika ndazojoinakotsvaga mushonga kupi wakaenda kundotsvaga mushonga wakaenda nani handigone kudaira inyati pakadaro zvati kuti wakandotsvaga nani mushonga inini ndiye Joakim ndini Joakim kana wasina chauri kungwana nechekunochenerwa pamberi pachiremba handiendi kunochenerwa ndaramba hangu urikuwana nechikumbira koma tinzwe iwe hama dzangu ndiri kuti izvozvo handidi vana vangu ava ndiri kutoti shungu yangu aiwa shungu yangu iri kutoti ndiri kutoda kuti watrena kuti handidi mwana anotamba achiita izvozvo kuna zvakadaro taenda maminetsi ataurwa nachiremba arikutaura iye kuti musha umu mune chikwambo mune mushonga urimo wakaitwa mhiko mukati memusha wakanotorwa kwasitori urifanira kuti udzokere kwasitori asi imimi vana daidzai baba wenyu wauye pana padare pana wasarirei mauya nawo wari kusarirei kupinda munhu ari muno ngauye muno mudare saka chiremba ati imbodzokerai mudaidze baba mugodzoka muno mudare nawo ndiri kuwanda padare rine
tiri kutya kuti mishonga yavakatora ibude chii dai kuri kuti ndoti ndibe ndafa manyi ndaibvuma kufa kana ndine mushonga kana ndine mushonga kana ndakatora mushonga ndinobvuma kufa manyi kuti ndife because ndoziva hakuna chakadaro paupenyu hwangu. Zinza rangu chairo rakanotora n'anga uko richiuya richiita ini handisviki vanozviziva nonga vachiita zvese ini ndikati handibati. Ndakabva muno marusape nen'anga yainzi Kamba kana wakuru vakatomuziva. Kamba akaita kutaurira dzinza rangu ndikupika pamberi paMwari. Akaita kutaurira dzinza rangu kuti mese muri kuzvinzwawo kwakatera raramai upenyu hunorarama murume uyu. Zvino inini ndiri munhu akazvichenera ndikutaura chokwadi netekisi kubva pano netekisi kusvika kwaMutongo. Ndatumwa newabereki ndatindotumwa newabereki baba ndatumwa sori ndodzoka ndorasika ndoda kuti ibaba muri baba wangu shuwa mume wangu wamachuma ndikutaura pakaachangamira kuda kumbotaura hangu nababa kuti makagara ipapo baba haisi mhuri yenyu here yakuunzai kuno shungu yangu aiwa ini handisi kuda kutsanangura ndoda kuti mongondipindura zvandikutaura haisi mhuri yenyu here yakuunzai kuti mugare pamuri apo ndimi makanyatsonditsanangura aiwa ndinoda kutaurirai mwana akanga asipo mauya nesamanisi mukati mimi sababa munongosvikawo monzwawo baba handina kuti sainai samanisi here zita renyu riri papepa apa rokuti ndinzwe nyaya zita renyu haripo rokuti ndinzwe nyaya saka mainzwa here nyaya yacho ndainzwa asi pamuri kundiendesa ukoko ndokwatati aiwa kunditonga henyu kana pano zvamunoda kunditonga welcome zvakanyanya ndakavhura kuti munotongwa sei zviri kudiwa kuti zvionekoko ndo zvikuda kutongwa zvacho ndiko taramba kuti ikoko handitambireko handisi kuda kufa kusvika ndafa handife ndakatambira ikoko vachirona kidastori vachanofumura haana secret ndo zvaanonaidzi murikwenda mese manjana ngauye matatu murikwenda mese ari kuenda kukai ngatimubuda hedu panze ngatimubude panze murikwenda mese murikwenda mese Dojipondora tete Tichkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza dzinotyisa dzinofundutsa dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV mondo subscribe ipapo musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa Tichkach MTV tinodzifambira Dojipondora tete